Pane nawe pakati pedare ramambo nababa vanonzi Emerson Kabaira. Claim iri kuti vakabaira uyai pamberi pachangamire dotito mupindure nhau yenyu yekuriga mwanakomana wenyu sazda wenyu Emerson Kabaira akashaya mushure mekunge azvisungirira ndobva mamuviga nemidziyo yake yese. Baba vakabaira uyai pamberi pachangamire dotito mupindure nhau yenyu yekuriga mwanakomana wenyu sazda wenyu anonzi Emerson Kabaira makamuviga nemidziyo yake yese. Chakazongotorwa nevamwe irekeni yakatorwa naSawira makurukota nawi Vaita secretary. baba akatora marekeni mazvitasi chete zvimwe zvese akaigona nazvo. Now ya never na secretary maidzi vaditi. Not kudi muhupfupi. Nawe ndimboipikisa. All right. Tafikisia kwa bodi changamire. Samanya. Vaita basa regai titi nyaya idzodzo dziri kuramba dzichiitika zvekuti kana munhu achinge anzi azvisungirira anwa mushonga vanhu vari kuzoviga nemidziyo yese. Asi panozoita mubvunzo kuti ko ane motikari ane mombe muri kuzodziita sei? Maviga hembe makano chii zvese, ko mombe muri kuzoita sei? Muri kutengesa motora mari kuti kana matomboramba mati mimi hembe hatidzide zvisati zvidi, ko mombe muri kuzodziita sei? Saka tozoita dambudziko rekuti vanhu vanoda kudzidziswa tsika nemagariro yekuti kana munhu achinge aparara afa havigwe nemidziyo yake yese, anongovigwa chete ari munhu. Pane chivanhu chinoitwa chekuti hembe idzodzo dzichengetedzeke dzozogoiwa musi wenyaradzo, kana kuti chine chivanhu chatinoita hembe dzogoiwa nhasi maviga munhu mangwana modzigova. Taita tsika nemagariro echivanhu hembe dzogoiwa. Zvikunzika baba, ndo chete zvinoitwa. Kana uri muti wazvisungirira munhu andakazvisungirira pamudzi, hamusirimo munoutema inini, ndisu tinouya toutema muti iwoyo. Svondo yapera kuchiweshe kwaMambo neGomo kune mumwe akazvisungirira mubhaundi ranga rakazara fodya, ndobva ndafonerwa zvikanzi mambo toita sei, topwanya here dhirihora nepodya yacho, kana podya yacho zvese zvibva zvapiswa kuti toita sei? Ndakati endai kuna Mambo neGomo vanyokudzai zvekuita. Vakabva vaudzwa havana kuzopwanya dhirihora iroro, asi rakada kunzi dhirihora ingaripwanya podya iyo haichashanda. Zvikunzwika, pane tsika nemagariro echivanhu anoitwa hembe hadzivigwe. Zvikunzwika, ndozvamaifanira kunge makaita kuti munouya kwaMambo kana kuenda kwaSabhuku toita sei nemunhu amwa mushonga kana nemunhu azvisungirira, tokudzai zvinoitwa. Saka regai titi baba havana kupedzera daresi nguva vati zveshuwa hatisi kuramba, inyaya kuti taitya kuti zvinhu izvi zvinosara nani zvinozodii, asi vakuziva. Asi tine dambudziko rokuti tikunzwa kuti imimi maviga munhu nehembe nenhumbi zvese, gumbeze rinonzi rinopiwa amai. Tikunzwa kuti gumbeze imimi makazonoripa amai. Amai ndobva varamba vakati nhasi makuda kundipa gumbeze, makadi kuriviga nezvinhu zvese, makuda kundipa gumbeze sei? Handisi kuda gumbeze. Nyaya takainzwa yakaitika, ndobva tatuma mupurisa wedu, tine vakauya nepasi pamera ziso, gumbeze rakaiswa musaga, rakatotorwa mapikicha, izvozvi rakachengetwa riri kumba kwaSabhuku. Gumbeze iroro anovasahura wenyu akaviga munhu nehembe ndiye akaperekedza mupurisa wedu kunomuratidza kune gumbeze. Saka inyaya kuti manga musingazvizivi kuti zvinenge zvasvika muno nepasi pamirazi katsukunyahamba here mupurisa ngomiraika changamira kana vachidi kutaura munomira. Saka tinete nemupurisa anotene mapikicha egumbeze racho pasi rakatotorwa rakarambwa naamai mai. Saka taimira muri vamwe vakudhazvishuwa inyaya kuti takubvuma zvese nenyaya kuti tangoti nyaya ipere.
Amusana nyaya yacho kungoguma ndinoziva ini yoshota mizhinji yese anogana kana mai vacho kuti takambotaura nezvezvinogono regai tisapedze nguva tine umbo huripo tinogona kuunzwa kune mupurisa wedu because akatotumwa akaenda gumbezi rokunzi izvezvi riri pambambani pasabhu raifanira kupiwachi amai kana ari panze timboitai kuti nyaya iyi jonga yakaitwa najonga saka kana asina kuuya ndiani mumbo waanawo wenyaya yegumbezi iroro asi yenyu nyaya makuna kazhinji munhu anonzi afane tsaona iyoyo yekuti azosungirira amamushonga munzvimbo mamambodoticho kwete mamambodoticho chete tinoti chimina makuna zvikunzwika panobhadhara mombe imwe chete ndinobhadhara yekuchenura kuti mweya iwo usazoramba uchiteera mumhuri anditi tinoyatochenura kuti mweya iwoyo mhepo iyoyo isarambe ichibata mumhuri panobuda mombe imwe chete nehwai chena yamunobvisa touya tochenura muti iyoyo kana usina kutemwa unotemwa nesu touya totema muti iwoyo zvikunzwika inoyariri mombe iyoyo hanzi tichiri kuchema tipei mwedzi miri isai mwedzi miri vanobhadharwa uripwa hwavo hwemakuna iwayo emombe imwe chete nehwai yekuchenura komuti uyu kuri kuti kudii kuda kutemwa kako haufaniri kuramba wakadaro kana taenda topota tichibatana sinzi tine chiregedzai kuti nguva yakareba muti usati wadii watemwa kana mune rimwe ruzivo rwamunoda munoya kuofisi kwedu muchichema kuti tibatsiridzei totuma vanoita chivanhu uye utema muti iyoyo zviri kunzwika asi nyaya isati yapera tati tine nyaya yegumbezi munozodzoka kudare redu musi wa25 asi damamira mangotenda kuti azvishuwa takatashiya kuti gumbezi iri tingarite sei asi kana musiri kuiziva zvanhasi ngatiti isusu tanga tichitonga yatanga tichitonga munodzoka musi wa25